Takauya pachiti tafamba uko zvabuda ko hakuna zvakura zvakanaka. Then mobva mati pamunhu vakati kudai panze moona munhu. Then vakati iwo izvo zvandina mari. Ndobva taenda ndobva tazouya panapa taane mari yemuoni. Ndobva tamuona wakatipa mari payamedzi yekuti ndaimunotenga zvakadzara ndoda kupinda mumusha medu. Tobva tawirirana December mama kuna October. Tobva tawirirana December. Saka okutobvunza ndakati nyaya izvo yatisizi. Ndakatanga ndatuma munun'una wangu ndakabvunza baba mukuru kuti nyaya izvo yatisizi chii chiri kuitika. Baba mukuru akati izvo regai ndimocheka kuti munhu watakataunganidze mari waane mari. Right. Mupurisa wamambo ndobva azofona futi. The same answer yakapirwa munun'una yekuti regai timboona kuti munhu ari kuunganidza mari waane mari. Asi mubvunzo wekuti munhu wacho ari kumbounganidza mari ndiani watisi kuziyawo. Tine vanhu vakaisa macontribution asi kuendesa mari hakudini hakuna. Saka ndiyo nyaya iripo iyo yokuti hapana chati chaitwa kubva patakauya pano mwana asati akapinda hapana chati chaitwa vanhu vakangonyarara hawo. Mambo ndiri kurwadziwa nekuti mwana wangu kutambura vanhu vakanyarara hawo. Mambo ndiri kurwadziwa. wakatadza kubatsirwa kusvika ndakazoziva wachouya taendako wakatibatsira wakauya wanga waripo wakataura kuti iwo hauna mhaka hauna mhosva ukungopomerwa nyaya usina. Ndotoora izvi madaro chindirapiraiwo mwana wangu tikaendeswa parwizi ndofunga ndiye odzi wakaita zvawakaita. Nanhasi munhu wakanga ataurirwa kuti wana wako ngawazotaurirewo baba mukuru wakanga wakubuda kutoshamisika. Nhasi ndiri kutaurira nayewo ndikazouya zvepano tikaenda mukasimautapo tikapiwa zviro list yekuti ngazvitengwe izvi ndikawapa pepa. Ini ndiri kumirira pepa nemusi wawo ndowapa venyu kuti ngatiitire zviro zvedu apa ndiripo kana ndisipo. Nanhasi kutanga zvekutaudzana nenyaya yacho izvozvi ndamunodai tichibva ipapo uri kuitake zvaari kuita semukadzi asi inini ndini baba kana kuti ndini mukomana ndini samusha pamusha wabveni wakasiyirwa Eric. Ndini baba wako izvozvi. Handifungi ndinoteerera dai asi handifungi kuti muroora uyo wechifaita une paanokwanisa kundidhiraivha kuti nditeerere iyi. Zvisiri zviro zviri muurongwa hwemumusha medu kwete hwedzinza sematangire avo waiita. Zviri zvemumusha medu tine madzitete tine mwana wepamukuru ndo patingadai takazvitsana. Iwavo woona ndaomesa musoro toenderera mberi tisvike kuna mambo. Izvozvi nyaya yese ndakamboitaura takatangira kwamambo kuti ichidzike pasi zvinondikurira handizvikwanisi handizvigoni kusvikira tine iro dambudziko iri harisi remumusha medu. Ndiri kutaurirawo vadari harisi remumusha medu. Dai riri remumusha wakataura wakachema misodzi mwana wake achiti inini ndiri kurara naye zviri zvakanaka mumba maushu mukadzi wangu wakachema mwana wake musikana. Kubva ipapo nanhasi andisa ndamuona haafoni haadi ndizvo nemukomana zvakukwanisa ndezvaari kutaura izvi handikwanisi mambo. Dai zvaigoneka ndirini ndakamutora kumba kwavo ndandiri kutaura kuti handisina ukama naye ushu handisisina ukama naye handisisina nyaya ndoda kuzwa kubva kwaari. Ndichangofunga zvimwe zvacho ngatikangana. Handakauya pano ndamhangara vanhu ava vandibatsire kurapisa mwana. So baba mukuru wapa focus yewanhu yekuti tirapise mwana wekurwara.
akutondiruzi ndakaromba pese vatindirinzi ndakaromba runzi ndakaromba patakaenda kumushoko ndonaka baba mukuru munhu ari kumbokuti makaromba ndiani because inini nemurume wangu sanambokuti makaromba chandinoda kurapirwa mwana and ini handisutsvaga munhu akaromba ndotsvaga kurapirwa mwana wangu kana paine vakaromba vakazvirongera izvi hazvineinini asi inini ndifocus nemwana wangu azodewa kana muda kurapa munhu handiti chekutanga munofana kuziva chirwere utarwara nechi vakabudirwa mama anorwara muri vakurware ndati kana muda kurapa munhu murifana kutanga maziva kuti ari kurwara nei handiti angamwena kuchipatara munhu anotorwa bp anochekwa shuga anoita sei asati arapa handiti kouzozi aiwa shuga yakakwira bp yakakwira kana kuti yakadzika handiti then wachipiwa mushonga unoenderana nechii handiti izvozvo imi muritaura kuti ndinoti mwana wangu arapa handiti mwana anoda kurapwa chii kubotirwa nembosi mamba takazvitaura munhu matipa munhu wekuti tiendei mubatsirwa nzi tikapiwa mari kukaenenze kuita nemunhu wamakati asi kubva ipapo hapana chakaita aiwa ndinoba ndikutaura akamona nyaya chibairo uyu uri kutaura kuti kubva patavhapatapa tatanga kuonana nasi saka mamuda kuti mwini mamuda kupana mari yechokupiko achiuratidza kuti communication chayoka hapana there's no communication mambo hatiti muri kuzwa nyaya dzavari kutaura ndikavafonera nyaya dziya dzinochinjwa wazoti zvakati wanditi ndakaroma saka kuti avoid hangu kurekera hangu saka zvinofamba sei manje aiwa ivo vari kutaura kuti pane mami mari kukorekta mari hatiti munhu wacho uri kukorekta mari ndiani baba mukuru wangu sori mambo kuzvitaura baba mukuru wangu vanoshatanike kunyepa azizwa vanoshatanike ndine urombo kusedzisi munhu mukuru kwandiri but vanoshata nekunyepa ngatitaure chokwadi to move forward haadi kana kundona musono ndakauya pana kuda kuamurisa kuti akabvaremo akatomboda obvada muoko wabvunze kuti nhasitamurisa naye mai ndatozoita kubvuta muoko kuti mhoro imhai ari kuakakata kuti hambai kuti ndisataure navo mbomire ndikomirira wangu watozitaura tema here mama murikuona zvandikuedza kutaura zvandikuedza kutaura handiti kuti muite 2 camps dzisina zvadzinobatsira akamona ndoa because I remember kanyaya iyi ndiye musikana su wakaita murefu so ndiremember ndiye last week yekuti musikana aimbozi anorarwa things like that I remember ndinoshamiswa kuti up to now hapana chati chati kana one kana utenga zaire kuti abati hapana wapatakabva ndinenge ndikubatsira regai hawasi kudawo hawasi kudawo mati imimi mbuya mati pano vanhu vanoda kubhadhara mari asi wari kushaya kuti macontributions oiswa kupi ari panext after baba ava ndiani arushina mupei mari izvozvo dambudziko rakaitika ndeyekuti baba mukuru akanga ati ndichakuudzai munhu atiri kupa mari so munhu wese anga akanyorwa kuti mukoma baba mukuru achati baba mukuru mari iri kupiwa mambo pasori ichipiwa dari iroro ndichipiwa pepa hanzvadzi yangu yanga iripo zvakaitira pageti penyu apo hanzvadzi yangu ichi yanga iripo ndakavataurira chiitai ini vanomira uzondidaidza ndichibvumirana navo mozomira undidaidza handizi kuti ndoda kubata mari handizi kuti ndiri muprogramu asi mozonditaurira awari apa tikachitsarai uri kubata mari nekuchitaudzana kuti mari sukai mesa ndimi wapiwa nyaya awanoda kuitinesa nyaya yange yangu nayo awari kuitinesa mazobvunzira ndati vanatete
makazi chuzai munhu ari kubata mari makachuzana musoro ichangamiri ndonzi Febitaja mukoma zveshowa patakabuda muno vanoti pakodzero dzedu zveshowa kuti ndavana tedzi vakaita hand over zveshowa kati kwendiro bepa iri muzotitaura kuti munonga maronga zvepa ana tedzi muroona wanga atoripo kataitobva pepo tikaifunga tichazongoungana tese tichitaurana tozozvishandisa sei saka mana patakazombombira tazoona vagara pasi futi tese saka musha ndea hapana patakazomboti wetionane tidai saka ndiwa bamukuru futi bamukuru isusu kutura kuti patakagumisira kuya kuno pamakatienda epanze tikaona munhu ukatibatsira isusu munhu wese ndofunga unonga aine suspect kana iwo murooroni pamonga aine suspect ufunga kuti vanhu ndiye kanditeta here kanditeta kandi mukoma angu herame saka inini ndinofara nekuti akataura kuti mungangofungirana munotowengana mahara hapana une mhosva asi pane zvinoda kugadzirwa chete ipi kumusha hapana akazi mungatowengana mahara kuti ndinhingi hapana munhu nedambudziko right ini chamuda kuzwa chete ini ndinoda kuzoita munhu taura kuti ari kubata mari ndiani panotorwa sai munhu kubata mari amunosarubaizita ari kubata mari ndiani vanhu vaite pane vanhu vakatobata mari izvo vakabhatira mari aiwa kana zvakangodaro inini ndinongobata mari iyo kana angouya nemari tete mari iyi anoondipa mari yacho hapana chakangoshaya saka munhu wese taakabate mari vaya kuti ona tetani tete febi handiti tete febi ndiyakubata mari then nyaya sei kana mari yapo muchitaura sekuti mari yadii yakwana then moenda moita zvidakuita nyaya yevhenyu uyu mubatsiri akanga atongoda kumba kwari baba ndobva ati mai guru ndobva ati aimukumba kwanga kudini akuiti right hatichina vhenyu ndobva vazoraiti hapana kune musha mukuru here tiendeko aiwa musha mukuru wokutsonzo vazoraiti tiendapo tabvapo tati gare vakazobvunza munun'una wangu kuti baba mukuru zvaapapi akapa mhinduro yekuti mai atakati pane patinenge takajomba bishana mai akaramba saka anichazivi kuti todini munhu ari kurwara uripi iyo zvizviri kusaura pamusha pake ndepapi kumba kwedu kudenga mvura kumusha kwacho kutsonzo kuri ndiko munouyewa hakuna tiriki ndo pamusha ipo vari kurambwa mambo hamunowaka pamusha penyeni munhu asowaka haina munoenda nani kumba kwaninanga zvinhu zvemunobvisa munozvisiya pa izwai dai kuti mambakavakaka chiwanhu chako unoitira pamusha pani bozi kuitira chiwanhu chako pamusha pabamukuru zvinonetsa kana neni zvichite ngavi kudenga mvura kwachitoita chiwana handindokumba kwangu inini kwandiri ausuggest kuti tiye kudanga itira pane problem ipapapa yes itira ipapo because kana musina kamusha musina kuwaka kuda kuitira pamba pani mukasiya makonzo ipapapa kwauzi ndinozorodza zvinoitika pane nyaya dzakaita munhu umwe naumwe anoyari tunhu rwake muhapwa mukana ndimo mukana wekutochisiyakuturira papa pemunhu enderere pamba mobva ipambo hamucharani maakuzwa pasitepu pamusoro peumba maakuzwa vanhu vari maitsana manheru akutenderera memba mambo ini ndazvekuda handina problem kumba kuti zviri kuita kuti mwana wangu arapike handina dambudziko saka chiitai sei chiitai kuti mari chitaurai vanhu yai kuti mari ingaiuye kana mari yauya musuma samusha kuti mari yadini yavo vanhu vouya kuti aiwa munhu ari kubata mari mati imimi pane vanhu vari kuya kwamuri wachiti mari ndoisa kupi handika tatitaurai vanhu vari kuya kwamuri iwavo kuti mari endesai kuna tetefebi kana mari yakataurwa ziri kudiwa kana yakwana kuna tetefebi tetefebi wachataura baba kuti mari yakwana baba wachikutaura kuti mainini taakuuya kudhivhati takutambo saka chiendai handei right next